Pamusoro Mambo Mutasa nedaniro serupani. Inini ndauyawo nenyaya yekushungurudzwa mukati memusha mandakaroorwa. Ndakaroorwa 88 vabereki vangu vachimo, asi ndaingoshungurudzwa ndiitiza ndienda kumba. Vabereki vangu vachiyo, murume wangu ainditeera ndidini ndidzokera. Saka ngekwenda kwenguva vabereki vakafa kusvika izvozvi ndinondoshungurudzwa. Ndinondoshungurudzwa kudaroko kurohwa hakuchaperi. Nyaya doko doko ndakungorohwa. Saka pane nyaya yakamboitika 23 kunosikanisaba 223 yogadzirwa makuwa kumusha kwedu. Ini ndakarongedza kuenda kugadzira makuwa. Murume wangu haana kuenda. Ndiri ikoko akazonga akufona. Imefanika kuti mutambirwa ndi baba. Kuti mwombo wasirani pamusha pane zvorumbera uri kumusha kwenyu. Ini ndikati ndauya nemwombe kubva kwaChirumi kwere. Kana kuti mwombe ngedzeko koko. Sara nechini nemwombe. Kwabva kwaundogara. Saka panenge makuwa anga agadzirwa futi weekend yacho. Kubva ndamirira makuwa aya. Kwabva asvika pakugadzirwa ndiripi? Ndiriko kumusha. Zoda ndidzokere kumusha kuya. Mungoziva kuti pamwe pacho uri kusvika pamusha wangu kuti pakusingona kuti apana pane kavhizheni kakasara kaitika. Ndakangona pane vision yanga rundoya madziso mangu isina wandimirira musha. Nimara ndirundorarama ndondorana zvirudaroko sonda rinopera. Ndakutopota pamwe ndirara panze mumba musurarika. Ndakupota ndigara kunze mumba musurarika. Kuzoda kuti nditi murume wangu wakazotombenda nekuchechi. Kondimangarira kuchechi kwafundisa. Ndikamenda kuchechi ndikatongwa gorero rero. Kundobva ikayo mufundisa anga ati Sondo uyai kuno. Sondo uri akasara kusvika ndatoendeswa kumusha kwedu. Kwabva ngondirongedzesa kubva ndako ndira kumusha kwedu. Kwabva amboteera. Semuteera ndati abereki ariyo. Handina kukwanisa kudzokera. Ngoni ndanduzwa nhamo yangu. Kubva ndasara. Aibva azopiwa futi rimwe dheti ndona baba. Kwabva uya futi kumusha kuya. Nana baba bhata dzawapindira. Pekutangapo akazouya nehama yako. Haana kuya nehama yake. Kechipira bhazi uya nevanhu vako vairi. Ngoti anga ane kunyerera nepasi kuti hazi ndine mwana wani pamusha pano handina vana apa. Ini ndakabereka naye vana varongomuna. Ini ndatirirwa vana vatatu. Iye akutora mwana wani. Saka nekunoenda kwebhura chero rero. Inini zvakandiremera kuti ndidzokere kwaMarima. Handina kudini kukwanisa kudzokera apa. Kubva ndatopedza gura chero rapinduka ndiri kumusha kwedu. Kuzoti muna February kubva pabuda nyaya mwana wangu musikana wepakati. Pane wana wangu 3 waye wepakati wacho musikana. Mwana wacho tsara nyaya dzake nepita senyi atangatira kuna baba wake nekudini. Mungondoza kuenda kubatsirwa kune ngoza chichiri kuitika baba. Iwe uri kubva kuti ndikuenda kubatsirwa. Ndizobudawo ndazondobudawo unenge uzoona kuti chichiri kuitika apa. Ndini ndakazonenda kuzindana nemuprofiti uyu. Mwana azobudako mwana akati mwana andinaye ngoye mwana wemuprofiti. Kuda kuti ndicharekera kwamirira mwana zvakandiremera. Kazi vanhu vacho vatotera toda kuya kupi pamushapa. Kobvisira chini kuti vatore mwana wavo. Baba vacho vazondifonera kubva nditaura ndikati kuti ine mwana ndingodini ndingogona kuya komirira. Rekai ndimbotaurana nababa wangu kuitira chamangwana. Joshua ndakaenda ndikataurana nababa. Mwana wako akati iri nyaya yemwana ndoakabereka mwana wako enda wamirire chii mwana. Asi waenda zvandopera dzokera kunoko usagare kwaMarima ngoti naMarima tinopedzera navo. Kubva ndaenda nyaya yemwana yapera ndakandasimuka ndaudini ndadzokera kwaChirumiko. Ndamutara ndati ndakandimboenda kuonawo nasekuru. Ndandakaonawo nasekuru aya vanasekuru akati hauchatiwa tudzoke uku dzokera kumba kwako. Kwabva wanditakura ndi vanasekuru kwabva vandoendesa ipi musha kwaMarima. Kubva ndasvika makatoungana vanhu mubamwe nekuita senyi. Vanasekuru akataunza mukadzi wako. Nhasi tuna makushona ushata kwake ngoti vana vakura pane nevarora nevazukuru ndipo makushona ushata kwake. Isusu taunza munhu mumba make agarire vana vake. Kubva kwandoti horati vanhu bavafarawo nekuita senyi vatati zvadini zvapera 223 kunyora kwacho hakuchaperi 24 wacho iyeyuyu kunyora kwacho hakuchaperi. Ndatiza ndaenda kwanasekuru kuya kuno akandiudza waye kumusha kwangu handisi kusvika kushafikika iwona ndidzokera kumusha ndakwana kwanasekuru kuya ndiotaura nhamo dzangu nezvandiri kuonawo mukati meumba yandakagara zvese ndiri kupiwa asi kuti ndanidini handina. Wanasekuru yangu aundonditi iwe ndiwe benzi ende toda tufire pamba pako ipo papo gara mukisha ndinge yako ndo wakawa. Ndikati kuti pari usikandoita sei
Imarabva ndazoona ati mberi kwacho ninda kutonyura. Ini ndamisisira kana sekuru kuyi. Bandagara. Murume wangu ndanga kwenda kana sekuru kuyi. Ngoti pakauya pakatarwa ati iwewe kuti ona uchaona pane mukadzi wako ungoya kuchitaurira. Usasande kwa chirumikoba. Kana kuwana ungoya kuchitaurira. Usasande kwa chirumikoba. Ngoti azvinoti ndiko kutira mukadzi wako rudini urumuda. Saka ndiyo pikisha ngaya kutambika nekuita sei. Inipandaka zina kuti murume wangu ndiye apenga chisimbira kwenda uko. Indaka ndakiya mabreak. Bandagara. Ndagara kudaroko pane mwe sekuru akazondifonera. Akati iwe murume wako uri kuno kutara twa. Asi wakiya usisiri kuya kuno kuba. Murume wako ndiye akutanga ndiyo hama idu panapa. Iwe wakanyarara. Ende zvaruka kutara kuno zvasha zvitoni azviitiba. Ini ndikati inini zvamutara zvezvo. Inini zvemuzori musango. Asi ini ndakufunga kumbo tsakatika hangu. Mukandishaya musazonditsvaka. Kazi muzukuru uda kuendepi? Inini ndikati inini ndakufunga kuti mbosimuka ngoti zvandikuona panapa ngezvamuteka zvandodini zvandiri kuona pamushapani. Ekuti nditaura ndidini handina. Kobatsirwa ndakurambidzwa. Iyo uri kuda kwenda kobatsirwa inini ndakuzosaendeba. Saka inini zvandiri kuona panapa ndinachadini handichazvikuririba nekuita sei. Kazi muzukuru enda kumusha. Ndikati kumusha akudini akuendeki. Asi funga nayo ndakumbenda kwa mai wangu ipi kusagambe. Kazi kusagambe kuna ndikati kuna mai wangu kuna mai wangu. Kazi walati muzukuru dini enda. Joshua ndakasimuka ndikadzika kusagambe kuna mai. Asi ndasumuka muri mwana mutaura. Ndasvika pamberi pedaka. Ngoti kada nditi ndiri kwenda gama dzangu ndirambidza. Ndakabuda ndosimuka. Vana vakandipawo mari yebhasi. Vanaenda kusagambe. Ndakapedza 4 days ndiri kwe. Asi sekuru ndakapelita nawo akazondifonera ndisagambe kuyi. Waibva wandibvunza wakasaka mai urutini. Ndikati pane kutonga kwa sekuru. Nekutonga kwa baba. Nekutonga kwa mai. Saka ndiri kunani? Kuna mai wangu. Muno wa mai wangu. Kazi saka kuti zviri kuita hazvo. Nanda ndizoti akafamba mushe ndikati zviri akafamba mushe. Bandagara. Mai vakazoti utaura naye ndiye ndikati ndike kwa mang'ando ndana sekuru. Kazi davazowa ndikafuna taura nawo ndikati aiwa zvatodini zvatopera ngiri mazvizwa batanyara. Matamba. Saka kudzoka kwandakaita pamusha. Murume wangu akafunga ndiri kwani? Kwana sekuru kwa mang'ando. Mungonoza vanhu vacho ndosvika futi ungoona vision yausiku uno. Vanafuma ndotoshoto. Kubuda kwenda pana ndao kuti nditoverevere kudzoka ndaita pamba paya pa 4 days 5 days. Pane chandanaona chakadai. Amugonero ndibatsiro hangu muropa rangu kuti zvidini zvidarike. Vanangu kwa mnamdenga ndadzoka. Ndodzoka murume wangu akabva ati mai marima. Sekuru adatara neni. Joshua sekuru akatara neni pa phone. Wakati akuno kumangwana. Joshua takaenda kwere mangwana. Chakabuda ko chine mdzimu ameno chitisa chiashindike pa. Murume wangu akatanga kutaura zvakawanda ipo papo. Asanga amenda kuzvitaura. Pana sekuru kwe. Ataura zvakataura ipapo. Indizondozwe nyaya yekuti yakutaurika paya. Iye akafunga ndiri kwana sekuru anditi. Wakachena kuti kuya kadzoka kwaita mwana wenyu. Zvaramba zvakadaro. Hapana chachinja. Nyaya iyi padara ndafunga kutaura zvese inari handichambonyari pamwe ndada upono. Inini nyaya iyi ndine mwana wangu akaridzirwa ngoma pamukosanjira. Vabereki vangu vazviziva. Asi mwana ndiye akabereka 9 months. Hawana kutaurirwa. Yakandogumeri mushayi kwa marima. Batagara. Saka mwana uyu manje wakwenda kuti akogara kumatende kuyo. Pane pikicha yakaitika kutora pamachi pandiri yandisina kunzwisisa. Murume wangu ndiye anga atanga kuchinja musoro patiri kurara tese. Aibva piri yake kubvaisa uku kubvara rakanangisa uku. Inini yangu piro bhasiwa apa. Takapedza mwedzi. Bindura ndakadai, yero rakadai. Hapana itora neumwe. Muruzwa. Vandati hora zvadini? Zvakaneka. Ini ndisati tapfiki changu yaita yake ndito yangu. Ani ndo atanga. Batagara. Saka pakaenda kutora kwa nasekuru komanje. Ndakazozvizwa manje ndo zvadini? Ndakataurika nekuita sei. Ndikati ndinoshata. Bvacho ndozvokutona namba kwangu. Na inopakabva mai vangu. Handi zvakuda mai vangu nababa vangu roti vandoona kuti chii chiri kuitika kwandiri. Saka zvaro kuenda kwana sekuru iyo kwakabva mai abereka baba. Wachapedzei vandanyara. Saka patakazona tese manje. Benzi rakabuda papo ndini. Ndakazi nditenzi. Ende wazoenda kwa mai wako usina kuya kuti taurira. Kuti idini pakabva chakati tenzi. Inobva ndaona ndikati panapa kuti ndonobuda mune zvakanaka ndisina chandibata. Mere uripi. Ratanga kuchema. Ndakachema muna April. Ndikachema kuti dzambera. Vakazona ndandibata ndati panapa ndikati ayi imi muzazvo muri kuita. Inini pikisha yakazobuda ipo papa. Ndakazoti ndakarara usiku murume uri kuendesa uko kamusoro.
ini ndiri kuengesawo pamusoro hamene kuti chaishaa kuti kangoma yakuda kusvika yemwana ipo pano ndakafuma handisiri pozana kuti ndiripiba mumabhurangeti musiri kumboitaba nekuti ndizoti chichamboitika handina kutombozvinzwisisa pandiri pamwiri pangu asi ngekwenda kwenguva vana sekuru akandiwe ndiwe benzi ende iwewe ndiwo utoshungurudza murume pamba pake chichi ndikati hazvina nda asi gora chasvika pachirumikwa ndipo vachazoona kuti marimwe akadini vakapusa vatanyarara vakadaza kuti pano kwakana nditonga ndikati kuti akadaini zvese handii murume angu ndiyo riraiti ini ndiri benzi vandanyarara tagara ndindoshungurudzwa kunerwa akupenda kudandaura kuti mumba muno munhu ndiri kuonawo zvakadai kazi handichadipa kuti ufambe handichadipa kuti ende kobatsirwa gara pano hama dzangu dzakundodeketerwa mazita pamwe nousiku nousiku fanika babawa vazwadaidzwa pamba pangu munun'una wanguyo wazwa nekudaidzwa usiku pamba pangu manachazozvitaura kuti papina kuzipakuonera munun'una wangu ndimutaura kuti munun'una wangu zita rakupana apa rinodini ringodaidzwa Anyway, that's the background that taizwa murushunguru. Ndandobvunza kuti mazino amusina yange kuchaiwa here. Handichatozvipa ngoti vakahamba kana kuchaiwa ndazwa ngekunero ndobvunzana kubanga ndakaenda musikwanisa nekufamba vana sekura kanotitoya kunoku ndikati kana ndikuenda kusha kwangu ndo ndandoenda neruti kana ndakaikomakara kuno ndandoenda neruti musafe muchiti muri murudo uchishingirira asi rudo pasina iyi polisi yekuti handiende ndiri pano unofirapo uchifira pana. If it is time to go, move on. Kana zisadi unogara sei nemunhu anokubvisa mazino haumangari mapurisa hauiti sei wapinda mubedroom wacho bota hakuna iyo wakatariswa iyo wakatariswa kana neniwo kubva kuona zera rei saka ndatomboiwa pamberi pedaro kuti mundibatsire isu ndosati tokubatsirai kuya kubatsirai kwatinoda tokubatsirai zvinhu zviri practical hatikubatsiri nezvinhu zvisingaiti murume kana ari violence ndiyo inonzi domestic violence GBV. Saka kana itori domestic violence inoripotwa kumapurisa munhu opinda mukoti odi because yamutori nayo yekutobviswa nemazino nechii ndiyo inonzi GBH, grievous bodily harm. Andibvumirwa iye ake mazino akakwana asi mamuna makuda kuzoya nyama yaiswa pamoto naidevhe mozoya nasegepameri asi umwe munhu achikwanisa kuya nyama paanofungira then kuti mwari mubatsirei munhu iyeye hamuchakwanisi kuya bhurai kuzi mazino amusina munotsenga nini asi iye ari kutenga bambo simukai bambo murume wacho dodo zvandakotaura kupamwe ndizvo zvinochende zvandikutaurira kuti mutemo uri kuona kusunga ibama mungatadza kugara zvakanaka nechii nemukadzi kana musati mukadzi munomuendesa musha kwake mutedzera tsika dzekura mukadzi nadzo zvakanaka handizvo saka imi muchinokutarisai kuti kana musadi muite chaizvo zvamusapozi kuti muchiita chii pande kuremadza munhu ndati kana musadi mukadzi
munoita zvinoitwa ndizvozvo hamuremadzi chii kana zera renyu uzwa zukuru kuti tunatwa kuda kunze tikutamba kudzo nevanhu ukazi gogo unorara akabata makumbo asekuru sekuru unorarawo kwakabata makumbo ambuya zvinoita here azviita tisi asi muri kuzviita nezera renyu chamuti kuti muti zvakadaro chimwe vanhu vane vazukuru pamusoro mambo taurai baba taurai inini namai ake tiri kunesana nenyaya yekuenda kuchiprofita chiprofita chiri kuendwa ichi sachirara atipusire mushonga kuti aichokwadi chirara golden chirara mhombe andigumbarana kudemburo uyu wemakirashu webegawa ndodambudziko ratokundinesa mukati memushonga zvekuti mai ava vaigara vakaendako kutoka 2011 kusvika 23 pamwe aenda katatu pasvondo pamwe aita zvofonda vati uyai kuno kumwe mutsvedu kunitara kuti svikai kuno kutitara zvopamenyu mwana aida kupondwa zvakadaro zvezvi ndo magara ndiri kuita uyezve mai ava vakabva vatotakura chidambudziko kurova kwavo ndakaita uri musikana hazvisiwo zvavakuita nhasi noi vakuvanati vanogwina mabhurangeti indiri zvinoshamiswa chini changotanga ichi chenzvene sei kwazi ndiise sauti mumaoko nemakumbo ndaenda mundichibano here ndaenda kuitika zvikanzi aiwa zvikanzi aiwa dainza mwanangu mukuru ava vaduka wade dainza mwanangu mukuru uyenani tova ndanzika kudzasi asikure zvakanyanya kata but 150 meters ndova ndana munhu adainza pasi baba kwaitikei ndati mai havasvika zvakanaka vande ndobva ndasvika kwakwako mai vachinosvika mukomana iyo zvikati mama chiko zvese chiko mama zvandipfise pamubhedha ndidonhedzei pamubhedha mama zvete sei zvandizoresa kuti maoko nemakumbo handine sauti 50 kg ndasotenga yekuti ndemombe ndoyakaenda kosorwa iyoyi zvandoinoshanda kwakukwidza makumbo kwakudza maoko kwakudza makumbo handidonhedzei pasi kundida so ndabva ndaremerwa svika manongo auritonga seo pasi d wabva adonha pasi waundoti sumukei obva simuka obva tanga kubuda kunze waida kuda kunze tini bedroom imomo kwanzi futa kwandochinja nini ndiri kunda chirumikwe vachibva nokuda kwenda kutoilet saka mwana wangu ine akabvunza ati baba chii chinomboitika kuti baya vadaro ndati aiwa sachirara kuti andisikavati asi wambopinda mumba muno matauriro akaita vakataura kuti murume wako ari kuti kunoku kuna maikuru iwono uri kunoku ari pasi pakati ndofati varutuka paiti vakubati maikuru ari kuno nemumwe yamavo toita takagara tozina mwanangu zvatopera uchauya zvinezvi vambofambe kuti zviri zvega here zvinezvi ndati ina kufamba ine handikwanisi nokuti ini havasi wangu ndinoenda kuotaura nana baba wacho kundoda muzivo randinaro pano zvikanzi baba zvisi zvega zviri izvi ndobva tagara paya ndobva ndazoti kuenda kwenguva izvakabvatika manje manje akusvika riba ndine mwanangu musikana uyu anga form 4 ndopakasikana form 3 form 4 ndopakadambudzika dambudziko iroro mai vachienda ikoko kuchiprofita kwavo kwachirara panova ndizoti vari ndikupiwa akumberi betiyakuchako ndikati mai zvamuridzidzisa mwana izvi hazvina kunakaba pamwe kamwana kakwenda kega mai muri kukanganisa zvamuri kuita izvi mwana uyu zvinoitika mberi hamuzvizivi zvanzi aiwa mushandi wamwari hana zvanoita anoshandira mwari mai avo ndaiti ndikadataura navo ndiri nehasha vaibva vabuda mumba vendorara mukicheni vorara mukicheni nekazambeka wofuka ini ndobva ndasvika zuva randikira buda kwamwana akafutsa moto ndosvika paside ndotanga kubvunza koimi ngemuri mboita zvinhu zvakadai kundidataura makutobuda kunze
sachira nacho kumba kwaanogara wacho same kwa Felix uko ndiko anogara uko asi ndina mai pana ndito anawo unonzwa foni yacho hiya kutohinga ipapo zvanzi ai mai marima samari vari kupopota here zvanzi autotaurawo vanda off foni yawo yai zvoitika futi zvikanzi mai marima samarima uri kupopota here zvikanzi avari kundotaurawo avari taurawo ndobva taurawo vichiti samarima akuna taura zita rangu handizvidi baizvozvo saka munhu ariko Felix uko ari kuzvibata sei zvinoiti unobhuya kuno na zvatodinetsa ndobva ipapo zvakare ndoenda panyaya yini yedhora rakabva kwachirara rakainzwa kwachirara dhora iri vangondombonditaurira ini ndiri kumadiamonds ndichisanda ikoko ndikonaishanda nguva yacho asi ndakazosiyawo nenyaya yachirara zvikanzi tinoda vanzi dhora iri rikomborera mukomboregwe kuitira kuti vana mumba muno vatongwatunzarauka saka vakangwadaro zvezvo dhora riyai richazoenda futi kwachirumiko roenda kuchikuwa raenda kuchikuwa kwekweko havatodzachazita seikoko ndezvokuti mudzime kwachirumiko nemudzime kwamarima ibatana pamwe chete kuita kuti vana ava vatigobakana nedambudziko ndobva ndazviramba ini ngati handizvidi zvinhu zvezvo handizvidi papamo pangu mudatise namundindikonatika panapa hamupo pano tsani vandanyarara saka ndasvika pamba payapa ndakasvikapo zvikanzi namai gini dhora ndikaisa kuchikuwa ndobva ndapopota ndobva ndadzoka kubasa mai ava vakabva dini vadzoka basa vakabva ndaharare ini ndisikazvizive isikayo vakafunzana chirara vangasikaitawo vakabva ndekuharare ndisikazivi kuharare kwavata zuva richi 3 weeks vari kuharare ikoko vana vandakaenda ndikavataurira mwananyo handisi kumuona kumba anofanira chitiwo ndaharare vakadzondobata foni yayo kuti foni itazi not very good zvazo ndazobata chimainino wacho ava zvanzi havako amenti vapfupi saka zvaende kudare kupapo ndabva ndadzokera kumba zvika ndichazoona zvichamira sei ndadzoka kumba paya ndobva ndagara ndobva ndazofona futi pafoni yavo dzahinga ndikati ko muri kupi muri kuharare here zvanzi nanhasi here zvanzi ndikati vana baba ndadi ndavatsaurira asi vati zvakanaka chazoona nyaya icho yamira sei ndine urombo ndakuti vanhu ndavapusa mushevano asi andisi kuda kudaro ndobva tena foni yayi vata vachiti vana baba vaona iwavo havasana baba vangu vana baba vangu vari kuno kuharare uku ndabva kupi kumba kwavo ndabva ndashobva ndandogara paumba ndagara paumba ndichiti chitatu ndiri kudzokera kubasa ndobva ndafona futi vati aiwa ndinoda kuti inini ndiri kuda kuda bhazi kuenda kudzoka asi inini ndichamboedza kuti bhazi ndioronda ii mari yangu inini haisi kukwana ndobva ndanyarari paya ndobva ndazoona wamuso chitatu ndakudzoka kubasa kumwe kota 4 ndo time yandaibata kombi iyo kuti ndibate makombi tonobata nguva yebasa mberi zvakadaro zvirezvo ndipo pandakazonzwa kumwe kota 4 kokokokoko ndeti ndiani zvikanzi ndini zvazaidizwe mudzimai kota 4 vanhu vanodzikira kwabvuma kwakuyaku paipe bafamba papapa pakuita 2 hours kubafamba papa munhu wemukadzi ega ndobva ndasvika kuvhura ndore ndobva ndangokwasanawo asi kwasana kuti kwasa rufaro ndobva ndanyarara papa ndobva ndakwasiya vakadaro nyaya yekuenda kwana sekuru aenda kwana sekuru ishoko vati kusunye baba ndakati imwe musi ndikatorera kumabhurageti ndobva ndaona musea zvakanaka ba kumabhurageti mai abva ndiudza kuti ashamwa yangu ndamisa magumbezi ndati ati haina senyaya ndandoseberawo vabva vabvisa mabhurageti aya bhurageti wari wepasi vabva ndandodi kugeza bhurageti yari yayi vageza bhurageti yari yayi kwakasara chi metros nebhurageti wani saka zvadaro zvirezvi ndabva ndatachijira ndodamboisa mupapa handindaitama kupezeba asi pane zvaitika ipapapo ndobva ndangoisa chijira chiyaya kuti ndirare usiku hwese mai havaendapi kunhirinoku kwangude mwana ari kudini ari kukanganiswa ukwanya kurima mabhoinzwa nyaya iyoyo aitorwa navanhu kwamafiko
akarasiwa nana kwamafiko saka zvadari izvezvo ndakabva ndangoti allright ndobva makusena namopa mumetrosiya ndamopa ndobva ndaenda ndobva ndatsika magubhezi tsikasika musiki pamwe ndakagadzira siki totsika magubhezi aya ando zvanaka ndobva ndandakonanika ndanonanika kudaro ndobva mai akasvika kubva kwaanotoma 8 ndikati nini ahone mai ndageza mabhurangezi zvakati ehe wageza ini ndosati munonotendawo kundadii mazvita henyu murume wangu baba iyi imistake yakaitika handaona hatiiti batozviita asi nokuda kuti imistake yakaitika otara mune zvakanaka kuno umwe wako tobva ndandonyarara zvinondirwadza mai vakadzokera futi kwakuyangu ini ndabva ndaenda kupi kunana sekuru mudoko uyu sekuru mukuru pambasina ndonakana sekuru mukuru papa mudoko ndibva ndavataurira ndeda sekuru vandikuya matauro aita mai anondifadzaba kuti zvanzi mabhureki ameswa ivo voti vanzi onda wageza kauda nditesei wageza ka injini tozati munonotendwa sokurati kuita sei kusakura kau onati unotozere kuenda kunze 8 mani yangu ozoya mumba allright iyo ndingatoti ndapedza iyo ndekuti mukadzi uyo anoshuma kuti asi kumuda ngati mukadzi anokunetsai muchichikudana naye asi wakataura kuti uchimuda here mukadzi uyu mukadzi munomuda saka mukadzi muchimudaka tazwa matambudziko enyu ekuti mukadzi uyu uri kuenda kwachiraka amudara ndiyakwadza musha wenyu imimi hamuzvidi zvemapostori then kechipiri mukadzi unoti twakawanda twari kunyepa-nyepa nekufamba haagari pamba ende mukadzi mataurire ake haana respect izvi nditotaura nyangwana tezvaro utozwawo kuti ndozvikuta uno wako nemukwambu kuti kuti mwana uyu haasi kubvawo mapostori kwawo ende mukwambu unotaura kuti wakatomboita dzimwe 2 weeks ari Harare mukwambu asingazi kuti ugaripi zvese tanga takateerera mama akateerera akadzoka na4 dzemangwanani kuti kubva kwabvuma kusvika kumba wakanga afamba sei hanzikisema tiri kuti isusu apa musha wevanhu vakuru watiri kufungira kuti vanhu vakuru unofanira kubhiirwa wasechei unofanira kuonekwa semusha wevanhu vakuru kuti vana vadiki wadzidzewo something kubva ipo mazwa kuti azi mukwera ari form 2 akuti unoswera kwachirara kumupostori tikuti isusu ichi chinhu hachisida argument hachisida kudefenda hachisida kuita sei mukadzi wataura maproblems ani ake murume ataura maproblems ani ake chiri kudiwa kuenda kuti vanhu 1-2 ava wagare pasi mutaurira wenyu kuti izvi hazviitwe kana uri muchii mumarriage chandoziva inini mupostori ukamuinga pamba pake haashayi zvekutaura kukaita nhasi kumupostori achitaura kuti nyaya yako ida munamadzo hazvo mozodzoka mangwana na 6 uchisvika unozi wedzerai kunamata oda mukaka musi weWednesday wenda wozi wedzerai munamato musi weFriday wozi wedzerai munamato musi weSunday wozi wedzerai munamato gore rese uchingozi zviri kuda chii handizvo tiri kuti padini ipapo paonei nekuti vakadzi vakawanda wamatambudziko nenyaya yechechi nemarriage dzavo pane vamwe vakadzi vaakukudza time kuchechi kudarika time yaanopedza ari kuti ari kumba kwake mumarriage chekutanga mukadzi kana wakarohwa the first thing is to protect your marriage ziva zvinodiwa nemurume wako woita chii izvo buya muruzwe woziva zvisingadiwi nechii kuti nemurume wako woregera
kuita zvisingadiwi nechii nemurume. Ukadaro chete marriage yadii yanaka. Hapana murume anoda kuti akati ari kupinda mumba, mukadzi anotanga ari kuona imbwa iri kupinda mumba, kumirira kuti murume akakuroora akuti maswera sei shumba, kuti murume akakuroora akuti maswera sei dziwa. Iyoyo ndio saini yekutotanga kuratidza kuti waakurasika focus. Chiwanhu chinoti mukadzi mamuka sei baba, marara sei baba, maswera sei baba, maakuda mvura yekugeza here, maakuda chikafu here, hembe dzakaayirwa here. Baba akada hembe yekugeza, mai haubvunzi mushandi kuti hembe dzababa dziripi. Idambudziko iroro. Titesa nditi kana ukaona baba akuti anoda hembe dzokupfeka akubvunza mushandi kuti hembe dzangu dziri papi, it means mumba dambudziko ratodii ratotanga. Pane asiri kuita basa rani. Murume whether ane mari kana kuti haana mari, ari handsome kana kuti ndigotito, murume chii? Murume ndewako, ndiye wakadii. Marriage hainombosiyana kwese, wakadzi wakafanana kwese, asi zvawanozoita wapinda mumarriage ndo zvakasiyana. Ndo zvinoita kuti mai wepa next door asiyane namai wepa next door. Kaitire kani kako ndo kanoita kuti marriage idi inakidze kana kuti iwawo. Porridge chairo rinonaka rine shuka netumukaka nedowi riri kudziya. Porridge rinonaka sei? Rinonaka. Waripiwa mbawo yakadini yakanaka. Rinodini porridge rinobambo rinonaka. Asi ukapiwa porridge mupureti yakabhondeka 1, spoon yakabhenda 2, harina shuga 3, rakawanda sauti 4, harina mukaka 5, harina majarini 6, harina dowi 7, rakatonhora 8. Munhu ari kupa porridge wacho haafugami. Porridge iroro harinini harinaki. Anzo tati porridge iroro harini ende hauzwi shuku nekudini kuridya, hauzi kamwoyo kekuda kuridini kuridya. Asi ukaona riri submerged mumukaka, kuitira kuti kasipude tungakatoti ina mukagomba iroro unozwa mwoyo wako kuda kudini kuridya. Asi ukaona rakandochikulindini kurakidza netaipe chigayo chakagaya huku wacho chivonza kuti pane zviri munetsi. Wakadzi ngatizive chii ichocho. Ukaona kuti mukadzi waswera kumunda uti hembe dzoenda nadzo kutema huni ndozorutika kujamba kupinda nadzo magumbezi futi, ziva kuti marriage yako iri patanga. Mukadzi usati warara kupinda mumagumbezi, enda wogeze, wozora mafuta kuti wanga uripinde kuri kuenda kuchechi woda kupinda mumagumbezi. Ita make up yaunoda kuita uri kuenda kuchechi uchipinda mumagumbezi. Zvemukati zvamaskera nazvo handizvo zvinorarwa nazvo ba. Pamunogeza dzidzai kuchinja zvemukati.
motsveta muwashing basket, mopfeka zvinyowani, mopinda mumubhedha. Musaite tsika yekugeza makumbo nemagumbezi. Kuti munhu anopinda magumbezi aine shende yakati pupiri, wobuda mangwana magumbezi achena. Kugeza vakadzi, kugezwa nemagumbezi. No. Marriage dzinodini? Dzinofa. Titezeni. Musatange nharo makuenda kubedroom. Musatange nharo yanguva yakupa kuba chikafu. Titezere vakadzi. Dai vakadzi. Mune dambudziko rekuti damubatira ipo baba. Paanoda porridge ipo baba chimo spoon 1 ndo vandati uri kuziva here kuti zvawakaita last week andina kuchipara. Aiwa. Mubedroom hamusi mukoti. Bedroom bedroom yekuronga. Tunhu zvinonakidza chete mubedroom. Isai magwavha maplate mubedroom. Motora hubva moisa mukaplate mubedroom. Motora zijopi remvura ikutorwa moisa mubedroom. Motora maagitiki maswiti machange kumashopu moisa mubedroom. Mabanana kumusika mubedroom. Mazwairo vakadzi. Baba wakati ndibei mvura musabude mubedroom, mvura inofanira kunge irimo. Munozwaira vakadzi. Baba uda mvura mobuda kuenda kukitchen kunze ngotora mvura. Hauna urongeka. Murume hakumbiri mvura yekugeza. Unozi baba mvura yekugeza yaredi. Muruzwa. Endai muite zvekutora izvi. Mai imimi mabatsira vamwe. Hamuitiri pusi mumagumbezi okubatsa kuti kuda mufix. Waitira pupu mumagumbezi woti murume geza magumbezi acho kuda mufixa unoti adi. Tiri kuti isusu zvatikudzidzai. This is ndio maproblems atinawo. H1 iwo atinawo. Kuti pane patinoleka when it comes to nyaya dzemubedroom. Nenyaya dzekuti tinokomunikita sei nevarume vedu nevakadzi vedu. Mukaona varume vakawanda uchiti uri kutaura murume wako achinyarara, usafunga kuti wakaoma, hauna kuoma. Murume atozvigeja kuti kutaura newe kupedza nguva. Saka the only way to do kuita sei? Saka ukatoona murume wako uri kutaura naye, ukaona achinyarara, zvibvunze kuti ndiri kuita izvi, ndizvo here kana handizvo. Asi ukaona murume wako achiti, mai mwana, munazoona kuti huku dzaita sei? Munazoona kudai, right? Achisvika kumba kwati, huku dzavhariwa here? Chakachavhariwa. Murume ane confidence nani? Nekwe. Uri kumuratidza kuti uri munhu anogarika nani? Asi ukaona kuti papa pako murume wako asika kukubvunza kuti imbwa dzadya here? Huku dzapinda here muchikwere? Mombe dzakakwana here? Munozwa wakadzima. Mukawazwa mibvunzo usikamboibvunzwi. Amen. Inini ndakutaurira kuti bota riri vanhu vakasunga kufesi harinani. Bota rinohyiwa vanhu vari kufara wese, nyama yakarelaxa. Harihiki kuti imwe nyama yakaoma, imwe nyama yakapfava. Harihiki. Chaimusha wakadzi. Kuzwa bambo? Bambo mubatsiriwo. Bambo uyu. Bambo bambo. Andisi bambo. Ndoshiki. Pamwe pacho hasha bambo hadzi wake. Kumba kwana Tezvara handingongoti ukachaya nemukadzi mbama wotoenda kwana Tezvara. No. Zvitsarisewo kuti chandichaisa mbama chii. Nekuti pamwe pacho varume patinochaya mbama nevakadzi tinenge tikuziva nyaya dzedu.
ngatiregere kuita mamereji kutsvagirana mhosva. Ukaona wapinda mumereji kuti everyday pauri kusvika waswerepi, wanga wainani, wanga uta nezvei, wanga kuti that marriage yakuenda kumawere. Marriage haisi yavanhu kuti afford finding handizvo zvamakarorerana. Simple kwese nekungoti mukadzi asvika baba maswera sei, kwakuri sei kwamaswera, zvatopera. Kana murume ene zvada kutaurira anodii, anokutaurira ega. Kana pasina hapana. Mukadzi wakarorerwa pamba, gara pamba. Kana usiri kubasa, wakutospenda more time uri away from home kudarika uri mabasa, unongorumita nezvei. Kana mukadzi ukaona uri kuda pamba, korara kunze uine kumba kwako, mukadzi kokorara kunze, uruti unongorutira kuti hautongeki. Kana usikatongeki gara mumba kwenyu, kana usikati kutongwa usarorwe. Mazwa here? Kana usikati kutongwa mukadzi gara mumba kwani kwenyu, kutongwe ndima yako nababa wako badzi. Then ibamba chibhakera hachiwaki musha, dzingava dziri hasha, asi chibhakera hachiwaki musha. Kana maona kuti pamwe pacho munhu anozwisana naye, tsvagai munhu anowirirana naye, momutaura kuti ona chamandibatsiro uyu adai. Zvinhu zvinofamba zvakanaka. Ende musachengete babambo mwana kuchengeta zvigumbu. Munofa nebhipi baba. Iyo mapurisa zvigumbu zvingada. Mapurisa zvingada. Tazotokumisa yasi mamaku mateni. Zvigumbu zviri muhana. Munoita bhipi baba. There is no need. Kana problem yete tikaomba chive maigadzirisa. Kana problem yete ungetika omba mhadi mapatogadzirisa. Musazomirire kuti chazotanga taona nhingi. Aiwa no. Zera renyu mambuzi murara makafuratirana. Kana bota racho kuti hayakanga iri kuita kwawiki. Paubva ndotova mutemo uku ndofana kuyabota, asi pfungwa ndoziuda bambo, asi muviri wauchakwai handizobamba izvi kukarareka mamuta mamumbo uyabota kana makapedzera nini uyabota kare. Saka muruti ichiri imba ipi yamuruti muri kugara isingayibota? Kuti ndoroti madzokererana ndoda uyai romai uyai apa mai apa kana musati murume itsoke, kana musati murume itsoke. Aiso hatidi zera renyu kuti muoneke muri kuti mimi mapanyamusha ko wana wenyu mimi wazukuru wenyu mimi wozodini wana wamburipi wana waripi wana waripi uripi mwana auya saka munyarire kuita zvakadai izvi kuende padhuze baba ndiye munhu amakabara naye kuende padhuze zviri kunetsera chiporofiti chakati mukasvika padhuze dai padhuze apa tawira rakati muchiudana nani mai muchiuda iri baba mukwana isusu chatoda mai kuita sei kuti imba yemusati sei siyanai nekutukana kwamuri kuita kuchayana kwamuri kuita nechi zvese hatichadi imimi maika mukaenda kuchi mukaona kuisai kuti muoko takutaurai zvinoitana kuti endai kumapurisa mamamangariro. Imimi bamba mukachaya kuti mukadzi muri kusungwa chimboitai zvechi zverudo. Imimi wakomana toda kuti vabereki wagare zvakadini
zvakanaka imi mwana kuti munofanira kubatanidza vachi vabereki vabatanidze itu musawapesanurira musaoneke mimba muine saidi pakati pauntuwa mukaita saidi chete pakati pauntuwa havagadzirisi chimbo hagana ito kana muti udanana hagana ndozvatoda chete endai go back home andika kana mine pamuda kubatsirwa tsvagai nokubatsirai wokumbiridzai marriage iite sei idzoke payanga iri chaiko chaiko iyo zvinofanira kuti baba vanotaura kuti handichatozivi bota handichatozivi anongona akutoita kukanganwa kuti murume ane mukadzi akarona kuti akukanganwa kuti bota toiwa sei zvekuwanga here munoputisa zvakanaka zvaiti aiwa pana pandangotsindirwa wangubadzirwa mutaura izvozvizvi kuti iwo ndo wangotanga ndizvo izvezvi mufuna pandazosunga kuenda mushopeti panga wane 2-3 days wauri kupopota ngenyaya yembudzi pawakamboendesa pandakatenga mbudzi yangu wapopota ngenyaya yembudzi aiwa saka izvezvi wakazonda atora mabheki akawandisa basa pambedha ndega makaisa mabhedha nega zvinebharira pasi uyu akitaura kuti hazi ndaane nguva tisikayasi kusangana zvakanaka kuti ini ndifare dauti mabva panapa handiti muva maenda mutakishop umu muva matengerana chii makokora andi muva mafamba muri vangani 2 nemwana wenyu chingani muchienda kupi kana paipirwa muda kutaura naye pati pamunogadzira pamunosvika kumba chungwese chofana kuti padii nhasi saka asi kuti ndifare futi maningi ndaona mundaraunda kune dhauti kuti kana dai kuti shuva zvipi izvi zviri kuitika here batei mudara $20 musamboshike mudara ine batai $20 kana tirikufara tese kudai kumba ngatitese kuti zvinhu zvedu zvifambo zvakadii hatiba mamereji anongofa nezvinhu zvisina chii mai handizvo baba batanai namai ndakatarisa batanai maoko kudai mai batanai maoko idai ndo mai uda rudoko gumbo renyu garudoko batai makadza baba batai makadza baba seguro chigara side by side chigara side by side mwana gara ndio mhuri kana chiti mhuri ndo chii seguro chitaura sindirai
zvazoshata apo zvashata mambo ka ngekuti panapa tapedzera pa mutemo wekunzi apabvumidzwi kutora mapikicha kana kutora audio asi tingati tisingadiwo zvakanaka ere right saka zvakadaro soka unozondipa audio iseti matirambidza anyway hazvina basa inini ndinonzi Raymond taona ngoro Raymond taona ngoro vana baba vake ngeawari apa ndava ndati vana baba musasataure nyumba hapana iyi yange yakatotambwa kare isati yatambwa ndosaka vana baba musasataure uyu ihanzvadzi yangu uyu mukwapa wangu uyu muzukuru wangu uyu tete wangu nevana vangani 4 vakomana 3 musikana umwe chete chekutanga chotoda kutenda padare riri pano rese ngerekuti chekutanga muzori nerudo rune ruzivo akona rudo bedziba rune ruzivo kwete kundoti rudo bedzirwo kuita kungaururasa it's not easy makore ano kuti ude mambo ungobvisa mwa makati ende mwa mabhoto hazvisimbori nyore ipuruka yekuti rune ruzivo chechipiri ruzivo ruri pekuti ndasvika panapa zvikanzi pane wana echikoro wauya waruda kutora manozi kudzidza ndiwo wachava maloyas edu emangwana ndiwo wachava upenyu hwedu hwemangwana hongu mudare masabjekts atinodzidza munotorwa nezvinonyadzisira asi ndo zvinobudisa kuti chakanaka chidini chibude zvisiri izvo zvizvi panapa sisi wangu uri kutoputika ngehasha so asi wakagona kuteerera zvawataurwa pana unodzidziswa wasiri iwo wega nemadzimai nana baba panapa mambo wapinza china kutaura zvokuti ndosandati audio zvataura namambo izvi ndaitoda audio yacho bhozika ndaizomboiplaya kuti kumba kwangu hongu wanga inini pandakakuona ndaiti handisitomboenda kuti paite ungohiwa ngemhosva bai kuhiwa ngemhosva kunobatsiri inini chandakadoka ndigumbukira wangu pamukwambo wangu chinhu chimwe icho mukwambo haagoni kurispektawo hama dzake kurispekta hama dzake kumvura kuti ndendembondonge kune musa mukuru ndotoda musa mukuru wangu ogadzirwa ndiwananegadzana natezva vangu waindouya ega kuti pekuti ndakazobvunza uyu wana mukwambo wese ndakagara nawo inini mbamani wese nemwana musikana ndakagara nawo asi ndakabatikana kuti pawana wamukwambo pane umwe akarowa hanzvadzi yangu wese hapana wakadini mukwambo handisitokaita action ipiba hanzvadzi kuitoita kuti nevana vangu wakutongondirowawo asi nhasi ndikuzotenga pano kuti zvapera handina mabhiba apo ndane mukwambo wangu ari pachapo ndatomboenda kuti mukuvona baba amharisa mukwambo wangu andati mukwambo murunetsera nadzechi monditengera bhotoro ndidini ndimwe zvino kana anga asine mari yacho ndaiwo dare reseri muno mwana mai wana baba mazvita hei ndosaka makazopuwa chimwe chigaro chekunze kwechemunomo makaita hei rambai makadaro asi mambo unotosimbiswa zvenge wangu wamwa chikukumbirwa paminamato kuti zvibasa ini inake unotenda wangu